Maswera sei mudare. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nacho ndinoda kureururawo kuti inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 53 years ekuberekwa. Aiwa ndiri bachura zvangu, I am single. Basa rangu nderekuti ngose mukadzi wandinenge ndasangana naye ndinomuparadza chibereko chake zvekuti by the time pandinozosiyana naye ndinenge ndamupedzera ndamuparadza. Ende nguva zhinji ndinowanzokufarira at least vaya vanenge vari masingle mother, vamwe vacho vanenge vava desperate kuti vange vachipinda mumasecond marriage, ndichivatora nekuvawana mumasingle dating groups. So mukomana ashi kuti tige tichizosvikawo pakuromba zvakaitika ndezvekudai so. Inini ndainge ndagara hangu ndiri contractor ndichiita basa rangu rekuvaka uye zvekare ndichiita basa rangu reroofing nepainting. So pane pamwe pandakazobata kamwe kacontract pamba peumwe muzulu, she is a nurse. Saka akabva achizoti kwandiri, kana ukasaita basa rangu nemazvo ndichakuroyesa iwe. Apa ndainge ndava kutorwa zvekare nekumupfimba achiti hazvigoni kuti iwewe ndige ndichidanana newe nekuti ndinozorohwa nemurume wangu. Ndikati murume wako upi? Akabva ati ndiwe kuMalawi ende ane mushonga zvekuti ndikangorara newe anobva azviziva. Ndikati iwe hakuna vanhu vanoshandisa mishonga sesu isusu vekuZimbabwe. Akabva ati iwe ndichazokurakidza murume wangu one day. So ndakazoti ndava kuenda kunotora mari yangu ndikabva ndachizoona paine imwe motikari yainge yakanaka chaizvo. Akabva ati uyu ndiye murume wangu plus anoita zveusangoma, kana uchida kubatsirwa anokwanisa kukubatsira. Ndainge ndagara ndiine zvainge zvichindinetsawo at that time because nemudzimai wangu tainge tichikonana nekuda kwekuti mumba mari mainge musisina, ainge ava kungogara akangomudhura chete. So ndakabva ndataura naye murume uyu wekuMalawi ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichitsvakawo chinokwanisa kundiraramisawo, ndaida mari uye mari iyi ichita zvekuya kwandiri nemagic. Akaseka zvake akabva anditi enda unotenga mayonnaise kuShoprite. Ndakaita saizvozvo ndikazodzoka naro bhodhoro riya remayonnaise. Akabva anditi no, handina kuti dzoka naro kuno. Ndakati enda unotenga bhodhoro iri remayonnaise, woshandisa mayonnaise yacho kusvika yapera. Painenge yapera ndo paunozodzoka kwandiri. Ndokubva achizondipa mafoni numbers akati pari zvino ndoda kumbodzokera kuMalawi, asi pandinodzoka then I'm sure kuti naiyowo mayonnaise yacho inenge yapera. Mukoma ndakazoti ndadzokera kumba ndaita yekuhwira nekuhwira, ndaiisa pachingwa, ndaiisa musadza, pese pese ndaingoisa mayonnaise iyoyo. Apa bhodhoro racho rainge rakaita kukura, ndichida kungoti inge ichingokasika yapera chete. Zvadaro yakazoti yapera mukoma, ndipo pandakabva ndazotanga kutaura navo sekuru ava vakandiudza kuti vainge vakadzoka havo vachibva kuMalawi. Ndakabva ndavaudza kuti mayonnaise iya yainge yakapera, vakati chuya kuno. Ndokubva vazondipa madirections ndikaenda kumba kwavo. Mukoma nashi ndakavapa bhodhoro riya, saka vakangotora kamwe kakonye kainge kari mune rimwe zihari. Mukoma muhari umu mairakidza kuti imo mainge muine zvipuka zvainge zvakasiyana siyana. Vakati vachinoisa gonye iroro muhari vakabva vati mwanangu wafunga here kuti unge uchiromba? Ndikati hongu ndafunga kuti ndige ndichiromba. Zvikanzi ko ropa remukadzi wako iro randiri kuona richizodeuka pamberi apo unobvumirana nazvo here kuti uchazopa gonye iri mukadzi wako kuti ringe richizodya nyama yake uye zvekare nekuzonwa ropa rake? Ndikati saizvozvo ini ndinobvumirana nazvo, zvose zvamataura ndinobvumirana nazvo. Ndikabva ndachizopiwa bhodhoro riya. Gonye iri ndainyatsokuriona asi ndakati ndichingonotambira bhodhoro riya gonye riya handina kana kuzombokwanisa kuriona. Mushure mekunge ndagamuchira bhodhoro riya vakabva vanditi mucheka uyu, saka ndine mucheka wered uye zvekare ndine mucheka wewhite. Saka ndinogara ndakaputira bhodhoro iri mumucheka wewhite
asi kana kuri kunzi ndinenge ndiine mukadzi wandinenge ndaunza kumba kwangu for a sleep over, ndipo pandinobva ndazotora umwe mucheka wacho uya ndobva ndariputira nemucheka wacho iwoyo kuti ringe richikwanisa kuzobuda panguva iya yandinenge ndichisika bonde nemukadzi wandinenge ndawana mumagrupu acho iwawo esingle and dating. So mukomanashi ipapo pandakatora bhodhoro iroro, unfortunately mudzimai wangu akabva achizondudza kuti ainge aine dzimwe hope dzaaigara achingorota, hanzi ndiri kungorota ndiri mugwenga. Saka ndakabva ndamuti achimboenda unobvunzawo mufundisi wako, apa ndainge ndichizviitira kuti ndinge ndichingokavhawo ma1. So mukomanashi akabva achizoudzwa kuti taifanira kuti tige tichienda on a fasting period. Iyi mukomanashi kwandiri ndakabva ndapiwa warning hope zvikanzi kana ukangoenda chete pafasting period uchitsanya uchinamata uchaona zvichaitika kwauri. So ndaitobuda makuseni pamba ndisitomborina chandinenge ndadya, ndobva ndazoenda hangu kunobikwa sadza, ndonotenga hangu sadza ndodya ikoko kudzamara apedza fasting yake. But by then zvinhu zvangu zvainge zvatokanganisika. Chinhu ichi ndopa chakapanduka, chaifanira kuti chinge chichindipa mari. Ini nemudzimai wangu taifanira kungoramba tiri tose, but gonye iri rikabva rati hazviiteka kuti inini ndichange ndichizopinda mumasango ndichinokuvhimira kuti ndinge ndichizopa mukadzi wako ari kuti kana akanamata ndinenge ndichitsva nemoto ndobva ndamupa futi mari. Hakuna izvozvo, it's either ndinomubaya ndinomuuraya. Saka mukadzi wangu akazorotesewa hope idzo dzaakaramba kundiudza. Ndokurambana kwatakaita, akangobuda mumba mukoma akasiya zvose nehembe dzake. Ndakazongodzoka ndikawana munhu ainge asisimo mumba, ndakamufonera akabva anditi shamwari, ndine hope dzandakarota, I think it is far much better for me to save my own life. Ndokutorambana kwacho kwatakaita. So ndakabva ndazoita depression mukoma because mudzimai wangu ndainge ndichimuda ndichitozviudza kuti for the rest of my life, but ndo zvakazoitika. Then basa rangu randinoita mukoma iniwo pari zvino ndinobatawo zvimatenda. Ndine mafriends angu maSouth African, vamwewo vakaitawo mhiko idzodzo dzavanoti muno ukutwala. Saka tinotongobatsiranawo mukunozadzikisa kwemhiko, but inini manje mafeelings nevakadzi vemuno handitomborina. Ndinozvidira vedu vari natural vekuZimbabwe. It is only that zvinondibaya mwoyo kuziva kuti mukadzi wandinenge ndarara naye panguva iyoyo yebonde ndinenge ndakavhura zvangu chibhodhoro changu chiya gonye iri rinobva razokwira zvaro, robva razonopinda muchibereko make, robva ratanga kutodya chibereko chake mbijana. Handina mukadzi wandinodanana naye ini akararama kwemakore akawanda. Vazhinji vacho ndinotoita vekutotageta paFacebook ende vatori panzara zvekutodaro, panzara yekuda varume. Worst of all, munhu akatozviziva kutoti unotokwanisa kutomupawo zvimari. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukomanashi. Yes, ndakaromba, asi chandiunzawo pano ndikudawo kungoudzawo vanhukadzi kunzoko kuti ngwarirai, even though mukationa tichifamba nemotikari dzinodhura, but ngwarirai, hamuzivi kuti motikari idzodzo dzinodhura. What kind of a pain do we have to go through on a daily basis, uchiziva kuti yako mhuri wakatoparadzana nayo nekuda kweurombwa hwako, obva wauya uchimisa vulgar spoken, ofungidzira kuti kana nguva yangu yekuti ndinge ndichichekeresa kana yakwana, pane pandingakunzwira tsitsi here. Ndiyowo secret yangu yandiinayo mukomanashi. Kana mukaposta ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu yo. Ya zvakangoma hanzvo vedu we, vanhu vanotaura zvinyadzuko kunze. Mukoma ava vaita kutaura zvavanonzwa kuda pamusoro pevanhukadzi avo vavanodanana navo. Hanzi I don't see them as human beings. Yo, ya ndo mbinga dzenyu idzodzo dzamunochemera
regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Go back to sender inorwadza. Iniwo ndakaitirawo amai vangu go back to sender ndisingatombobhilivhi kuti zvandainge ndakaudzwa ndevamwe madzibaba chainge chiri chokwadi. Ndiri kuraramawo ndichishanda ndiri munomu munyika yavatorwa inova iri South Africa. Saka nerimwe gore ndakati ndanyanyisa kutambudzika, ndaingogara ndichingonetsana nemurume each and every day. Then ndokubva ndachizosangana navo madzibaba ava ndikavaudza nyaya yangu. Vakabva vati madzimai, ndiri kuona sekunge amai venyu ndo vari kukonzeresa. Ndakaramba, vakabva vanditi muri kuramba, but chitorai munamato uyu. Ndikabva ndati zvino munamato uyu ndichaushandisa sei, but ndakazotanga kuvabhilivha because the way yavakazodescribe pamba, that was just amazing. Vakabva vanditi kana mukaenda kumba, ndoda kuti munge muchienda kumba before 30 days, otherwise munamato uyu hauzoshandi. Kana masvika kumba munobva mazoenda kuorchard. Saka kwedu tine orchard yakati kurirei zvayo. Mainge mumbori nemiti yemuavocado miviri, umwe wacho ndiwo wainge wakaita mudiki, but chaigara kundinetsa ndechekuti waisambobereka kubva tichikura, uye zvekare naiwo wainge usingatombokuri. Saka vakabva vanditi munosvika mobva matora munamato uyu, mobva maenda mobva manochera mvura kurwizi, asi munotsvaka panzvimbo pekuti mvura yacho inenge isingayereri, then mobva mazoudiridza pakati peusiku. Mangwana makuseni kana zvichibvira mobva mazoutema muti uyu, asi kana zvikaramba makuseni mozoutema henyu uri usiku. Vakabva vazondipa munamato because ndakavaudza kuti naamai handifungi kuti amai vangambobvuma kuti tinge tichitema miti yavo muorchard. Vakabva vandipa munamato, vakati munamato uyu wandiri kukupai uchazoita kuti amai venyu vange vachizodaidzwa nen'anga yavo. Vachinosvika ikoko vachabondera, pavanozodzoka vanobva vatowana kuti imimi munenge matotema muti wacho iwoyo. Ndakaenda kumusha ndikabva ndazotaura neimwe cousin brother yangu uyo wandainge ndichitoziva kuti munhu anofarira doro. So takazoendako huri usiku because ndakati hatingambozviiti ari masikati. Ndokubva tatanga kutema muti uya mukoma. Muti uyu takati chingonoudonhedza, foni yake ichitoringa. Vainge vari amai ndivo vakamufonera vakati mwanangu, saka watondiuraya ka iwe, wandiurayirei? That was when I started to believe kuti zvechokwadi amai vangu ndivo vainge vachindishandisa. Amai vakafirako kun'anga kwavo ikoko. Nyaya yacho ikanetsa, hama dzaamai dzikatomboramwa, chitunha chaamai chiriko kumba kwen'anga. Mapurisa ndiwo akazotopindira panyaya yacho, vakabva vati mutemo hautendedzi kuti munge muchiramwa chitunha, zvikanzi tinokusungai. Amai vakazovigwa zvavo, but mukoma Nashe pose pandinoenda kumusha amai vangu ndinovaona. So at that time ndisati ndazonetsana navo madzibaba vaya, pandakadzoka kuno kuSouth Africa ndakabva ndavaudza ndikatovatendawo kuti makaita basa madzibaba, but manje vakabva vachizondisvitsa shoko vakati mudzimai wangu haana respect, tinogara tichingonetsana each and every time. So ndakabva ndati hazviiti. But mukoma nanhasi uno I'm still suffering in this marriage, kurohwa kuita sei. I don't know, maybe madzibaba ava sezvavakandiudza kuti I am your soulmate, you are only going to find your peace when you are with me, and handitomborina peace zvachose. Chimwe zvekare chakaitika ipapo pandainge ndichiri kumusha, takazotongonzwawo nevemakuhwa zveshuwa, tikazobvunzawo hama dzaamai vakabvuma kuti ndo zvavainge vakaita, vakazotoripisiwa because vainge vasina kuzivisa sabhuku. Vakatorana imi zvenyu vakabva vazoenda paguva raamai. Pavakasvika paguva ramai, hanzi vakaita mhiko vachiti vari kuzvichenura because chavainge vasina kutiudza ndechekuti soon after tabva mukuviga amai, umwe mwana wasekuru, hanzvadzi yaamai, she shared the same name naamai, akabva atanga kupenga. Hama dzaamai dzakazongoti amai venyu vanga vasina kuchena, saka taona kuti zviri nani kuti tinge tichizochenura reduwo dzinza. Vakabvunzwa kwamambo kuti
zvii zvamakaita paguva, zvii zvamakasiya paguva rehama yenyu. Vakaramba kupindura ndokubva vazosungisiwa namambo. Ivo vakabva vazoita macounter allegation kwava kuda kusungisa mambo. Nyaya yacho ikasvika kuHigh Court. Then munongozvizivawo kuti once nyaya ikazoenda kumatare emhosva inobva yangonzi hakuna chinhu chinonzi uroi. Vanhu ava vane kodzero yekuti vange vachienda paguva rehama yavo usiku here. Zvinondirwadza dai mutemo iwoyo wachinjwa. So handitombozive kuti maproblems andiri kusangana nawo maybe ari kukonzereswa here nezvakazonoitwa paguva raamai, kana kuti chiprofita chandakapiwa nemuprofita uyo akati inini I am your soulmate, kuti unge uchizonzi waenjoya upenyu, unge wazova mudzimai wangu. Ndiyo confession yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nashe ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Mukoma ndakaroorwawo nemurume ane mari, but pane zvimwe zvinhu zvandava kusangana nazvo zvandisiri kunzwisisa. Iye anoti kana hembe dzake dzasviba dzinoenda dzobva dzazonowachwa neimwe n'anga. Mukoma n'anga iyi regai ndiregedze kutaura zvakawanda, but amai ivavo ndakatombovaona vachitoitwa interview paYouTube neimwe channel so inoita izvozvo zvekuinterviewa n'anga. Mwoyo wangu wakarwadza, ndikati saka gogo ava vanonzwa sei kana vachiwacha hembe dzemurume wangu. Ndo zvinotoitika kwangu mukoma nashe. Each and every week kana kuti after 2 weeks hembe dzake dzinoenda kunowachwa nagogo vacho ivavo. Please, when you post my story, tell me, I'll be following through in the comment section. Yo vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.